Maggie. Vabedu mvura muri kudziwana kupigwa nemasikana. Kugeza kaviri katatu pazuva. Baba papungoti asikuziva kuti nyaya yako ndeyeiwe. Mazano baba tiringoona ringotenderera vari paofuka. Ngozaye kana ari paofu ndewe. But chimira ndimbogeza uri kude. Ndandangoti chandarika neasikana. Chimira ndingogeza 2 minutes chete. Chigeza chiko munhu ari kunhuhwirira kudai so. Ansandageza kana uri. Munhu ari kunhuhwirira mabhabho gamu kunge mapichi kunge tumagranadilla azvinyatsonzwisa kana ndingarunhuhwirira kudai so. Kacho ndikunhuhwirira. Zvisingaite. Ndopano kunyatsoona kuti mazuva ano uchandifarira. Ushamwari wedu wangu wakadaika. Eno zviri kudai. Kundaita sei kuti? Iyo waiti chese chaya nemurume wako waita taita hafafu. Chese chaya nemurume wako taita hafafu. Achishandisina kumbo. Iyo iperfume yayo nayo wakatadza kuti gonyo ichi wakuspray yawo. Apana perfume gonyo. Saka ichi. Sandageza ini. Saka ichi. Condom. Ewe. Inini mai ndinoda kunyebera gwema rekondom. Asi mafantasi. Shamari nyango ndakarara kudai so mpakapfura munhu anenge arishandisa ndotokudzwa kuti uyashandisa kondomu. Hauna zvaunondudzei. Unozati first experiment yekondomu rekutanga rakatesterwa pandiri pana. Saka hauna zvaunotombondudza nezvenyaya dzemakondomu kubva chiri madhimbari. Kusvika pane wakambona kuti panoskidiswa mota so. Zvinokukakasimuka kanobuda mumatai macho kana kuti papiswa matai. Ndogwema rekondomu kwete zvounodza kuti ukunhuhwirira kwikondomu. Hakuna usanyebere iwe bonde takaritanga tiri mudumbu. Ndiri mudumbu ndichita bonde kudai. Saka umwani ndichiri kushandisa inini machube mabhasikoro inini. Type yangu inini. Zvakuti mukangodai so rakutozvuka so rakutosvika pakubvaruka ndichishandisa tube red bhasikoro inini. Aiwa kana. I don't play that league anymore. Saka ichi. Ndikada kushandisa fantasy. It's fantasy all the way. Fantasy after fantasy after fantasy. Hakuna kondomu rakadaro. Aiwa kondomu. Tora toni. Rawashandisa racho. Toni rawashandisa racho. Ndondinyepera iwe uri munhu. Hanzi fantasy. Ana magika kwenyu kuda kutange zvinonzi munoziya zvinhu zvokudaro stere. Nai. Taura pasi akanhingirinaka. Zatonoka. After my rounds dzinoka. Iwe kondomu nemabepa akanaka kudai. Ikondomu ndo fantasy kaira ndikutaura che. Chakanaka kudai. Pepa kunaka, kondomu nhuhwirira zvanonaka, iro racho kunaka. Magi. Umwe ndunge pafura. Hayi makondomu nai. Ikondomu. Apa ngawande 3. Pack of 3. Ayo zvakarongeka. Kana kokaningiri kacho kunaka kanongokutora so kanokunzwa kuti unombonzwa kudai. Niwe. Aiwa urume. Andinoda kuvhurira ndoni. Unoruma kondomu. Kokana mukaribvarura. Ko mukaribvarura. Kangodai. Uvhura smart. Turipo netumadhoti twacho. Imagine tuturi nanza kana smell yacho. Magi. Ndikuduta ngokuchakadya kudai. Kwatinonzi chidotted. Fantasy. Hey. Ende ndikutofila ndikutonzwa tumadhoti twacho. Tunofilika. Wakambojungwa mukati so. Kujungwa so kanonaka kake. Kana feeling yonje ukatanga kukwanya mzire so chizwa kama magisadaro ufunge. Waidziwa. Ndiye unopiwa nini fantasy. Gore rina singashandisi fantasy kayo nganyenga ke moko yake. Aiwa kani ndoda kushandisirwa fantasy. Aiwa ukazowedzera ne lubrication manje yacho lubricating gel yacho. Ndekuti munozora ka apa. Kakakuli njeli so magisadaro. Wangu waminu zvana kunzwa ndaitaka kumerera wakati unotengerwa mota magi indatengerwa stand kaninge serious toni lubricate ayo mira ndombonotryawo ndombonotrya kotadi tangoita uri mukando wemafantasy kondom acho tangokandirana unotenga wega iwe haritodhurana kuenzana ne20 kg yeuferi haridhure. It's very affordable, very and available kwese ndatenga kumashops apa pedaba affordable, very affordable. Zimbabwe yeso norwana kwese
ende saizi yacho saizi yemurume wangu chaishi anokwana sanyepe so iwe saizi yemurume wangu wakaiziva step inooneka munhu anooneka nestep yake kuti pakatakura so apakatakura so iwe weka magi iwe murume wangu anitwikisa chuya chinhu rakasimewaka ndakafunga ari kupfura nekunoku gonyeti asi ari kupfura neumba kwako kudza kuti zvoni they are available kwese kwese handiti and they are very affordable anotenga ega pamwe akatenga pamashops apa saunza kuti dotted muno mugeto ikazini ikerex ke waunyepa zveshuwa serious zveshuwa ikaziniikerex muno mugeto aya vana vekuprivate school ndo vaishandisirwa aya kaisusu kana ari munhu wese this time nefantasy saka iwe arangarira munhu wese hanzi mese chimbofilewo kadotted iweko saka mudhumeni vanondishandisira aya singandigiri dhumeni aiwa ndirikuti nonzi chiwi ndiri kuti sei aya ndondigirina unongonzwa zvirizvo aibva pa mudhumeni pakondomeri aya ndomafarira